I pray over the viewers, your hand of favor, your hand of protection, and your hand of blessing upon their lives. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Right, our scripture reading this morning is coming from the book of John. John 20 from verse 24. John 20 from verse 24. It's a common scripture. Thomas, we all know him as the doubting Thomas. John 20 verse 24, and I'll read. Although Thomas the twin was one of the disciples, he wasn't with the others when Jesus appeared to them. So they told him they've seen the Lord. But Thomas, he said, first I must see the nails in his hands and touch them with my finger. I must put my hand where the spear went into his side. I won't believe unless I do this. A week later, the disciples were together again. This time Thomas was with them. Jesus came in while the doors were locked and stood in the middle of the group. He greeted his disciples and said to Thomas, put your finger here and let your hands. Put your hand into my side. Stop doubting and have faith. Thomas replied, you are my Lord and my God. Jesus said, Thomas, do you have faith because you have seen me? The people who have faith in me without seeing are the ones who are really blessed. Mwari wako uzigwene kuda kweshoko rao. Nduda kutaura pamsoro penyasha. I want to talk about the grace of God. But danditore pa statement ya taura kuti. Nduda ungo bata zitara Thomas. Thomas zitara ake. His other name was Didymus. And mazita ake ari maviri, Thomas and Didymus. They have the one meaning. Saka Bible ranaverenga pana apa contemporary version rati Thomas the twin. I'm sure tese ma twins tunaziva. So pana pa Thomas arikunzi Thomas the twin. Tadawati tuone kuti kana chitaura pamusoro pema twins ndikutaura vanhu vaviri vakafanana nyangwe vari vanhu vakasiyana. I'm sure if you go deeper concerning my fingerprints nezvimwe zvakati wandei, their fingerprints, my twins yakasiyana. Ase vanhu vatinoti tikatarisana nacho vatongoti vanhu vakafanana, but deeper vanhu two vakatosiyana. So pano bukurati Thomas the twin, or Thomas who was called Didymus, which means the twin. Ndiye akati ashikirwa na Jesu ari pakati pevadzidzi. Jesu ndokubva vamutibata parutivi. Isa maoko ako zvigunwe zvako mukati mechanza changu ubate unzwe mavanga. Iye Thomas achitozikanwa na Kristu kuti he was full of doubt, he had no faith. Jesu vakabatisa Thomas mavanga avo, the fingernails, ndokubva vamuti stop doubting. Chandinoziva inini, without faith you can't please God. You cannot attract the blessing and the favor of God kana uchioperate mu dimension chakutenda. But on this text, Jesu achitoziva kuti Thomas was full of doubt, he came for him. Jesu akauya pakati pevadzidzi akabatisa Thomas. Akatomuparidzira vhangeri kuti vakanyanyoropafadzwa vanhu vanotenda vasina kubata. But iye Thomas achibatiswa na Jesu. Ukazviverenga neimwe nguva Jesu achitomuka kuguva, anoti kuna Maria, usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. Usandibata nokuti handisati ndadzokera kuna Baba. Maybe I'll read kuti zviite zvakanaka. So it's John 20 verse 17. Jesus told them, don't hold on me. I have not yet gone to the Father, but go and tell my disciples. Jesu achitaura na Maria iye achangomuka auya kuguva, anoti usandibata, don't hold on me, handisati ndadzokera kuna Baba.
but within the same very week anoappear among the disciples. Oenda kuna Thomas oti chibata parutivi rwangu, chiisa maoko ako zvigunwe zvako pama fingernails angu, uone uregere kudhauta zvakare. He is the same Jesus. Ati kune mukadzi, do not hold on me, usandibata. But oenda kuna Thomas oti ndibate. Muri kuona here kuti nyasha dziri kuitirwa Thomas pano dzine chirevo chekuti mune dzimwe nhambo, mune dzimwe nguva Mwari vanokuitira zvinhu zvavasiri kuitira vamwe vanhu. Ende iwe nekuti unogona kusanga uchizvinzwisisa, wofungidzira kuti une zvawagona, gamba dzingoriwo nyasha dzakuwana zvekuti Mwari kana vakuita zvinhu newe vari kushow up the other side reumwari hwavo nekutendeka kwavo nerudo rwavo risinei nekuti wacontributa chii, wagona chii, waita chii. Nokuti without faith you can't please God. But hauna here mudikani pandiri kuparidza mangwanani ano zvimwe zvinhu zvinoitika zvakaitika muupenyu hwako zvekuti ukatarisa utera hwako nekukundikana kwako unoona kuti in this level of blessing I did not deserve, but Mwari vangozviita bedzi nokuti vakanaka, vakatendeka, vane rudo neupenyu hwangu. Kune nyasha dzinoitwa naMwari. Saka ndati ndibate izwi zita raThomas rekuti Thomas kana kuti Didymus, which means the twin, kureva kuti the other side of God, the other twin side of God, nderekuti havasi kuoperata newe because you have got faith kana kuti une zvaunogona, but vari kuita zvinhu nokuti ivo ndo vanogona uye vane kutenda kuri beyond kusingagone kudilutwa nekusatenda kwemunhu. Pane nguva yekuti Mwari vanokuitira zvinhu kwete nekuti wagona, kwete nekuti waita the right thing, but nekuda kwekuti vakanaka, vakarurama uye vakatendeka. So the other side of God or the twin sign of God ndo iri kuratidzwa pano naJesu kuna Thomas kuti wewe Thomas chibata. Kune vamwe vandarambira kubata ndichiti vasina kubata ndo vane kutenda kukuru, but Thomas nokuti wawanirwa nyasha Mwari vakuita zvinhu muupenyu hwako kwete nekuda kwekururama kana nekugona kwako, but vari kuzviita nokuti vakatendeka uye nekuti vane nyasha uye vane rudo neupenyu hwako. Kabadabasataka mantela boshianda liba sayande montabae kadela masuka ndia takera basuka ndiasa riba jadege meta baliga dayasa muchene makatendeka Mwari wenyasha karipiwe mbiri zitare nyiruongwe rina matwe baba iye mi munotida munotirwira nekuti gonesa kururama kwenyu nekutendeka kwenyu Mwari kunotichengeta nekutirangarira nguva dzose kusiri kugona nekuchenjera nekubata kwedu asi dzinongova nyasha nekutendeka kwenyu mutsvene. Aiwa mangwanani ano Mwari wenyasha, we give you glory, we give you praise, we give you honor. Zvatakabata hatina kuzvibata nokuti tinogona, zvatakabata hatina kuzvibata nokuti takarurama, takazvibatiswa nekuda kwenyasha nekururama kwenyu. Iyemi makarangarira nyangwe naThomas, he was full of doubt, but by your grace and your favor you appeared to him, you let him touch. Makamutendera kubata Mwari zvamusina kutendera vamwe kuti vakubate, asi Thomas makamurangarira nechikonzero chekuti zita rake rine zvarinoreva mukarekta yenyu saMwari. Mwari pane pavanoita zvinhu nekuda kwekungoti ndiMwari, Mwari pane pavanoita zvinhu nekuda kwekungoti ndiMwari wakatendeka, ndiMwari ane nyasha, ane rudo neupenyu hwemunhu. Tikazvitarisa nyangwe mugarden reEden, munhu atadzira Mwari, Mwari vakaburuka vakatsvaka munhu, munhu atadzira Mwari apfeka mashizha emuonde, Mwari vakaburuka vakauya nematehwe vakapfekedza munhu. Havasi kuzviita nokuti munhu anogona, vari kuzviita nokuti vane rudo nenyasha neupenyu hwedu. Hama dzangu handiziva ndikutaura naye mangwanani ano. We need to thank God, we need to honor him, we need to glorify his name, we need to worship him. Nechikonzero chakuti there are things, kune zvinhu muupenyu zvatakabata, kune nzvimbo dzatakasvika, kune nyasha dzakangoitwa naMwari kwete nokuti isu takarurama asi nokuti ndiMwari wakarurama, kwete nokuti isu tinogona asi nekuda kwekuti ivo mukugona kwavo nenyasha dzavo vakatirangarira, vanoramba vachitirangarira. Thomas is other name Didymus. Ese mazwi aya achireva kuti twin, that anonzi twins vanhu two vakafanana uye vakasiyana, vakafanana naturally vakazosiyana
ndingati scientifically or spiritually according nemadestiny awo akaiswa muna Mwari, uye nekuda kwekuti ukatarisa nyangwe mafingerprints awo anosiyana, but vari vanhu vatinoti vakafanana nokuti matwins, ende nguva dzekuberekwa dzakatosiyana, mumwe anotangira mumwe. Saka uchaona kuti pano Jesu paari kuapia kuna Thomas the twin, ari kuapia ari mudimension of the twin side of God or the other side of God. Yakuti the first side, without faith you can't please God, but the second side, yakuti even without faith God can still please you, can still bless you, can still favor you. Nekuda kwekuti vane nyasha, uye ndi Mwari vakatendeka, uye ndi Mwari vakarurama. Avangoita zvinhu bedzi nokuti une zvawagona, but vanokugonera kuti ugone kuvanamata uye nekuziva rudo nenyasha dzavo. I'm sure somebody can testify what I'm saying. Kuti pane zvimwe zvinhu muupenyu zvawakabata just like Thomas, not because of faith. Nokuti Thomas achitongopedza kubata akanzi stop doubting. Kureva kuti ndakubatisa ndichitoziva kuti you are a doubting person, but nenhau yekuti I still love you, I still treasure you, I still want you to be part of the disciples, I still want you to be part of the team. So there are times yekuti Mwari vari kuita zvinhu muupenyu hwevanhu, muupenyu hwedu, pamhuri dzedu, kwete nekuti tinonyanyogona, kwete nekuti tine zvatinonyanyoziva, kwete nekuti tinonyengetera kwazvo kana kutsanya zvakanyanya, but inhau yekuti it is because of the love of God. Ichokwadi shoko rinoti chaunodyara ndo chaunokohwa. Asi pane nguva yekuti munhu unogona kukohwa, utarisa chaadyara ochishayiwa, kureva kuti Mwari He gives bread to the eater and also seed to the sower. So pane nguva yekuti you are not a sower, but you are eating bread. Nekuda kwekuti that's the twin side of God. So Bible rati Thomas the twin, which means Jesu paari kuacta na Thomas, ari kuacta in the dimension iri two, or in the twin side of him. Kuti iye ndi Mwari unoshanda nema principles. Iye ndi Mwari wekuti beyond my principles and beyond zvimwe zvinhu zviripo, He can reach out to you, He can still bless you. I remember when God called me, haisi nyaya yekuti ndakatsvaka Mwari, asi kuti Mwari vakanditsvaka. Shoko rinoti tsvakai Mwari achawanikwa, asi pane nguva yekuti Mwari wacho vanotsvaka munhu. Just like in the book of Genesis, just like muupenyu wangu, Mwari vakanditsvaka, vakandidana, vakandiita mushumiri. Handina kupinda muprayer kuti nditsvake calling, nditsvake kudanwa naMwari, asi kuti ivo vakanditsvaka vakandidana. Nhasi ndiri pano, just like Thomas, tine zvatinogona kubatiswa naMwari. Calling kuti uye mandiri ndive mushumiri, He came to me, vakauya kwandiri Mwari, vakandidana, vakandiwanira nyasha, vakaisa shoko ravo mandiri. So there are times ekuti pane zvinoitika muupenyu, ukanganwa kutenda nekupa Mwari mbiri, uchiti aiwa ndine zvandaitawo, ndine zvandadii, ndine zvandadii, but there will come a time you will not realize kuti handina chandati ndagona kana chandati ndaita, asi kuti Mwari vari kundirangarira, Mwari vane nyasha, Mwari vane rudo neupenyu hwangu. Mudikani ndo shoko randave naro mangwanani anhasi, kuti hausi kuoperate here ku the twin side of God, kuti Mwari vari kuita zvinhu kwete nekuti wagona, kwete nekuti wakarurama, asi nekuda kwekuti ivo vakarurama, vanogona uye vanokuda. Mwari werugare akuchengetei, Mwari wenyasha akugonesei. That's our morning devotion scripture. Andati tigone kusimbisana, tive nemweya wokuonga nekutenda Mwari kuti neimwe nguva that's the twin side of God iri kuoperate mulife medu, and we just relax and forget to give Him praise, thanks and honor. Pastor Masha Udutiro, how are you doing? Say, how are you keeping? May the good Lord bless you. Pakadiko pa Namibia, Mwari wako Andre Nyasha, Mwari wako chengetei. Woman of God, Maya Irwadzi, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. Thank you so much. My Nicole Masiwa, may Lord praise Zapasi, may the good Lord bless you. And be my Sarah, Evelyn Mopotsa, may the good Lord bless you. My Masha Mombe, Mwari wako Andre Nyasha, my Nyamunda, God bless you. Baba Maduro, Nemuri, Mwari wako Andre Nyasha. My Irene Chishinga, may the good Lord bless you. Linda Makaka, Mwari wako Andre Nyasha, Mwari wako chengetei baba, ndino namata, ndino taura favor, you end of blessing, end of protection, mukati meupenyu vana venyu ngavarangarirwe, nyasha dzidiruro mukati memabasa avo, zvavanobata nekuronga zviendeke, mbiri yose iwe kwamuri zita renyu rikudzwe rinamatwe. Every plan of the enemy must be put to shame, every negative voice must be silenced. Baba ndataura victory, ndataura success, ndataura favor, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
amen and amen. Muropafadzwa hama dzangu, muswere munyasha, Mwari vari kugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakugonesei. A blessed day to you, a happy new month to you. Muve mwedzi wakaropafadzwa, mwedzi uno wa June. Nhasi is the first day of June. Mwari vakuropafadzei. Mudzirwe mukati mechando chiriko. In this winter, wanai kudzirwa mushoko raMwari, wanai protection inobva muna Mwari. Favor idirwa mukati maupenyu wenyu. Handizive sei ndataura shoko iri mukutanga kwemwedzi uno, but kune zvichaitika muupenyu hwako zvekuti wega ukatarisa uone kugona kana kuziva kwako, uchangoona kugona kuziva nenyasha dzaMwari kuti ndo zviri kubata pamusoro peupenyu hwako. The twin side of God. Thomas the twin ndiye ari kusvikirwa naJesu atinzibata. Yeti pamashure apa Jesu ati kune mukadzi usandibata. Sei Thomas wabata zvisina kubatiswa wamwe. That's the twin side of God. Unogona kubata zvinhu kwete nokuti unogona kana kuti unonyanya kutenda, but nenyaya yekuti Mwari vakuwanira nyasha uye Mwari vakuda vakutendera kuti ubate zvinhu izvozvo. Mfumu Dennis Afik, a blessed morning to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. A blessed morning to you, people of God. Muswere munyasha muropafadzwe. Bye bye. God bless you. God bless you. God bless you. Janet Masendeke, may the good Lord bless you. A blessed morning to you. Mwari vakuwanire nyasha, Mwari vakuchengetei. Mfumu Afik Dennis, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Irene Chataika Chishinga, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Bye bye for now. Join me later in the evening. Tisanganiswe zvakare manheru tichinzwa shoko raMwari. Mwari vakuropafadzei. A blessed new month to you. Mwedzi mutsva. Remember, this is the day that the Lord has made. We will be glad and rejoice in it. Bye bye.